ndakafanira kupinda mumatara adarika ndakari pakati pemurume anonzi Takuzwa Muzemba achimhangarirana naGodwin Kamuchengi. Claim ichiti Godwin uya pamberi pedare rachangamire Dotito utsanangure nhau yako yekutora kana kuti kudanana nemudzimai wangu. Godwin uya pamberi pedare rachangamire Dotito yekutora kana kudanana nemudzimai wangu. Regai titi nyaya iyi tati ngaitumbe. Kazhinji nyaya yakaita kairi kana katatu. Munhu achishedzwa kudaro achiramba kuuya zvareva kuti semadzimai kune simba rekutonga nyaya yake yako. Nyaya iyo inakira mumang'ana. Plaintiff inonakira akamang'ana. Saka tiri kuti regai nyaya yakambopinda haana kuuya. Ndobva yazonzi pazoita kanhamo yerufu. Ndakanzonzi vanga vauya ndimama uya kutika. But zvamakazenge maita zvokuti mama akuita noise unzi ndakanzonzi makavhara door mudare ramambo. Kupusa kana kudherera kwamakaita dariko kwazvitendero zvamakaita izvozvo. Izvinotsvedza netsika nemagariro echivanhu zvamakatoita izvozvo imhosva hazvitenderi kusvika vanhu vakagara sezvizvi maomberwa manamatwa uskovhara dhoo otanga kuita noise hazvitenderwi izvozvo. Makadai makangodzwisa kuti paitika izwi renhamo changamiro vatadza kuya nekuda kwekuti kwaita nhamo. Patanzi makataura zvamunoda makadii izvozvo hazvitenderwi izvozvo. But kuti nhasi nyaya itakuitonga because munhu aita katatu asina kuuya achiramba achishedzwa kudaro. But munhu wamakaita iwa kutendera. Nhasi unoyi mama kunzi makutofungira kunzi ndimakapisa kuti zvakainzi zvakadza zvacho. Saka pano munhu kupisa paita umbone chimozopisa maoko emapurisa zvinhu zvacho tisingade kuti zvizosvika. Kana maona matadzi notsa makapotera kakudarira mama. Tiripo pakukubatsiridzai. Atitofarira kuti mutori wemadzimai. Nititoti hasha chiki chaidzo dzekuti munhu atorwa mudzimai kuti musha wakuparara ari mudzimai wangu wakasati chitsidzo chekuti chagara naye zveupenyu. But kouya munhu anomboya kuti ndakukanganisa imba. Saka hatifarire unhu ihwohwo kuti vanhu vanongotora vakadzi vevanhu. Asi unhu hwamakaita iwo hatihude hatihufarire zvamakaita izvo. Regai nhau iyi haitinetse nenyaya yekuti iye haapo waari kutongana naye. Tungonzwa muchidimbu chenyaya tobva tapinda. Musarebese tingotaura maitikira zvakaita kuti ndakakwira dani nekuda kwezvikozo zvinoti. Because iye ati tobva tatopinda mujudgment. Nhau yakaitika kukwira dani kwandakaita ndakaenda kuBhinduru ndadzoka muri muna May. Saka ndadzoka ndandaita utomariti wangu ataenda panzvimbo inonzi pateno kwekwa muZimbabwe. Atakumadoro nemakomana. Saka tiri pakumadoro paipai pakauya mukoma wangu mumwe weukama wangu. Vasvika zvikanzi iwe munhu wautamba naye anonzi Godwin aparadza musha wako. Akati handanyarara. Ndaenda kumba pandabvunza madzimai ndikati naye amaita Fadzwa chii chiri kuitika nomunhu anonzi Godwin. Amaita Fadzwa vakaramba vakanyarara. Ndobva ndati hapane nyaya apo. Ndobva ndagara pandaita 4 days ndakuitsvaga nyaya iyi. Ndobva paita umwe mukomana pamusoro apo. Ndobva andiudza futi akati iwe munhu wautamba naye aparadza musha wako. Ndati alright bro. Tiri ku 10 of Africa. Ndobva ndabva ku 10 of kuwe pandaya kumba kumapast 7 dzekumanheru. Ndobva ndasvika pamwe chandikatanga kuita ndiri muhodhi ndikati daenda kutora mari yangu. Ndobva ndasvika ndikati amaita Fadzwa yaikunda. Musanyorekedze ngende pazvinakwa zvinhu zvamakauti andakazodai apo ndakadai bosa hapo. Alright. Kuenda kuti ngodaiwo tigone kuti taita. Saka zvadaro ndakabva ndaenda pamudzimai pandamubvunza. Mudzimai wangu ndobva azodaira kuti aichokwadi kuti ndakarara naye kangani ka2 panguva yandikamubvunza. Ndikati alright. Ndobva ndabva naye ndaenda naye kwaamai guru. Ndasvika kwaamai guru vataurawo zvezvi pataenda kumba kwaGodwin kuye. Amai vaGodwin vazoti aiwa iyi nyaya iyi ichokwadi yangoda kuti titaurira. Ndikati alright. Ndobva tagara. Ndadzoka kumba ndobva ndapedza kuchinyengetedza manje mukadzi wangu ndati ndanyatsa kuzwa kuti zvakatanga sei. Ndobva ndatanga kuvanyengetedza chivanyengetedza bvata ndakatanga kudana naGodwin muna November guru rapera. Ndakarara naGodwin ka8. Ndikati alright. Ndobva ndikasopera dare chikota nyaya yangu. Regai tisapedze nguva nekuda kuti Godwin haapo. Chii chaunoda kuti akubhadhare kuti aitora mukadzi wako Godwin? Ndakutongoziva kumadzimai angu kuti zvingafambe sei. Aiwa ndiwakakwira dai chauri iwo ndiwakadzimbiwa ka. Chauri kuda kuti zvishuwa Godwin aitora mukadzi wangu. Bozi imwe nyaya izvo zvari mudzimai ari kunerera akazotiza wakaenda. Pakatiza. Saka chii chauri kuti wewe Godwin aitora mudzimai wako? Andokarwadziwa nekukwira dai.
wakarwadziwa uchiti nhasi mamba wanenge wazotonga paigura zochivi charwadziwa ndakatirwadzimara kana ati chii chauri kuda nhasi pamberi pamambo kuti aiwa murume akandirwadzisa haini pamberi pamambo chandikataura mambo kuti nakambisiro mombe 5 apa sekretari anoda mombe 5 hatidzigone kudzitapudza kana kudziwedzera ndodzaari kuda goza hapo ngaabhadhare 5 dzekuda nemurume anofanira kubhadhara inoti azudzanabati azudzanai godi ndakachedzwa kudari kanokwana ndakati handina mambo achiramba kuuya saka mambo vati anofanira kubhadhara mombe 5 dzanofanira kubhadhara dzeurisa ubvadzorera nemari yedare yaakabudisa murume izvozvo hazvina nguva hazipana kuti zvinofanira kubhadharwa rini kutotangana nhasi kana mangwana vanhu vakadaiwo havapiwe nguva yekuda robhadhara rini kundidzipa chimwe chacho pakubvunza kwachaita mudzimai wangu katuke kupedzisira kavati vakarara vese muna macha pamakuva pana muchemberi wangu kuva vakati andipapa ndopatikapedzisira kurara saka zvikundidzipa mazwere sekretari tati hapana mazuva ekunza muti anodobhara kuti hapo chero nguva tati chero nguva chero nguva wakomana nani anogona kungonza aenderwa abatirwa zvinhu kana hamena zvaitika ipapo une chimwe chekutaura here tati unofanira kuwa mupengani chibatsiridzwa nedare kuti upiwe zvinhu zvako rikaitana pakasunza ruoko saka yaikonda kuti atozvijaira kuti ndikakudai zvinopera so kana mwana wake hasikidze kutoamakikira kuti zvine umbowo takasombaa pane makore takaisa kuna mambo vakashaya vai tatonyora maminesi pavhileji zvese zvaitika zvese nomwana wake chaiye wairara naye akarohwa nomunyina wangu inini yakashaya basa zvikare saka munhu haagarike naye nonyaya yeumhombo yaparadza misha ikawanda edaroziva kuti akangodai chiteka haatouya soka ari kupizvikadaro pane paariwarika kumba kwakaiko atosaka atozvijaira kuti ngangozvita chiteka zvinotopera zvikadaro uringiyoyo anofanira kuti anoziva kuti nyaya yake yasitongwa yasipo baismandi chaikura mangwana akare matonyora eusipo rejudgment unoenda unanopiwa nyaya yake yakatongwa asipo ndakuti unozwa kuti matuma mapurisa anoenda kuseva eusipo